Changamire mhuri iri pamberi penyu imhuri yekwaDangirwa yakatungamirirwa naTendai. Nyaya yavo ndeyekuti uyai tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Nyimbo dzenyu tupane mari gare mari wabvisa $30 kune change yavo apa wachada kuzodzosera $10. Right. Ndiani arutaura? Tendai ndo Dini Tendai. Ipe musoro wenyaya kuti wamuwanzo kuti chii chiri kunetsa? Musoro wenhau baba ndo changamire. Kuda kucheneserwa musha. Kuti mhuri dzitongoparara. Hazvisi kutangira ipapo asi kumafa mashure. Kusvika izvozvi. Kuti sababa ayo. Ikanipoona kuti chii chicheneserwa musha. Hanu makabvumirana? Ngaende kuna chiremba. Simuka imuende Changamire. Yoenda Kuseri kwechuru nemhuri kwaDangirwa kuna chiremba Dendere. Chiremba watsanangura chiti imi mhuri kuona chekutanga hamuna kubatana. Mukatanga chinhu mupedzi muri pamwe chete. Uyezve ndikwana nyaya yematanga munoipedza here mhuri yakati tinoipedza. Kubva wataura nyaya yatangira nyaya yekuti ndikuona munhu menyu mune wataura nyaya yegona. Ukati gona remusha menyu rakaendepi? Baba aita muDangirwa wabvunza zvikanzi akunyarara kwavanhu vafungidza kuti makangotanga kuti nyaya yegona wafungidza kuti gona rakashata. Gona remusha menyu asi kuti vatakafamba sei? Chiremba vhasenda mberi zvakare akataura nenyaya yemachira yemusha kuti akataura nyaya yekuti pane munhu ari kubudirwa mumusha asi mudzimu wemusha hausi kutambirika. Nechikonzero hausi kutambirika chokuti vanhu vanenge vachizvidza kuti kwawabuda handipo kwavanenge vachibudira, vanenge vachiitirana jerasi kwanenge vachibudira. Chiremba zvakare akaenderera mberi achitaura kuti mumusha mune zvinhu zvaakukanganisa kusaroorwa kwewanakadzi nekusaroorwa kwevanakomana. Kuti musha mane vakadzi vatomo, mune varume vatomo. Nekuti kana mukadzi aine murume anenge pakati pemukadzi nemurume pane chinhu chiripo pakati chakutomirawo semurume, kana kuti mukadzi ane murume wake pane chinhu chakutomirawo semurume pakati pasikazipa kutadzira kuzomira zvakanaka. Mhuri yanga iri kubvumirana nezvazvitaurwa nachiremba kutaridza kuti zviitiko izvozvo zviitika. Chiremba zvakare akabvunza kuna avo akabvunzwa kunzi uri kumuona pane uyo angachirwara yari Manass uyu inini muri kurwara nei? Vatani muri kurwara nei? So zvikanzi inini ndatinge ndamubatsira ndichazofungidza kuti ndini yakangereka murowe ndogona kumubatsira ndomurapa zvipera. Izvi izvozvo zvotokonzera bedzi kuti mune songe munhu ari kurwara asi kurwara ndomurapa. Mhuri yakafara kutaridza kuti ida kuona munhu asingapona. Vakatomudza zvakawanda akataura kune mukomana akanzi iwe ndikuona uchange uchazopomedzerwa mhosva. Mhosva iyoyo ichaipomedzerwa sauna unge waipara mhosva iyoyo. Nechikonzero bedzi sekuti musha menyu hamunaona zvakanaka. Uchangovhurirwa mweya wakashata unozoti basa remhosva richakushungurudza kwenguva but usina kupara mhosva iyoyo. Chiremba akadumurudza zvakare nyaya yekuti pane mukomana anzi mukadzi wako wakotigara naye aripo but takasiyana. Nyaya yekuzosiya vakadzi iyoyo kana usina kugadziriswa icharamba ichienderera mberi. Mhuri yako ichazokupurema zvakare kana kuti dzinzi rako richazokupurema kuti unongoramba rapa vakadzi nekuda kwemhepo iyoyo mumusha. Nematare akaitawo nachiremba ikazoenda zvakare kuna avo vakagara pekutanga avo zvikanzi mushayire kuvhima, asi shayi rako manje rekuvhima riri kukutenderedza, rakuzokutenderedzera panyaya yekuti wakanda shoko kuvanhu vevakadzi vakurambi kwete kuti ndo kune nyaya yako but otherwise shayi rako rekuvhima rakutovharwa kuti ukwanise uzotadze kuwana iri mari chaiyo but yakuzokuperera kuvanhu vevakadzi.
inofunga muri pamatare isataura nezvavo ndibvumirana nezvazvo handizivi pane zvandataura ndine zvandasirira nezvandawedzera saka nematare ataurwa nachiremba muri yatenderana nazvo achazivi kuti pawamboenda unoita katomboka nyaya ibhadzapo ane sanduku yazoita here asi tirikoko ndabvuma kuti mabvumirana nedare rakati atabvumirana nazvo zvokutoti wanga wachipera kutoti chiremba ine musha mawo nhasi asi chiremba ati handigoni kuenda musha kwenyu nhasi nekuti ndine mamwe matare andira kuita tangai marangana kana marangana tozoseta zuva rekuti tinoenda kurini chiremba abva ataura muripo wake wekuti anoda rusumudzo rembudzi igona kuti 120 abva azotaura kuti anoda mombe 3 asi dzake dzenziri 2 imwe chete munoripira kudai neusherekete womusha menyu mureka kubvumirana nazvo saka tisati tarongwa izuva rekuti kuendwa rini asi pfuma yacho watova nayo pamusoro ichangamiri semhuri tataurirana kuti mangwana matare amudhuze nekuda kuvhara kutambusana nguriro kwechuru saka semhuri taurirana kuti mangwana chiremba ati hati mangwana chiremba ngati mangwana parasemaorangana asi nasazvavoa mangwana saka oya mangwana ndi omutaura toenda mangwana Angane shairu himando ubi. munobuda panze mumaenda kuna wesekta vachirimo murangana mafambira chirekuenda nawo ande